zvakawanda mawaibuda natawanda makawanda ndaswera hangu mine imamai chitambire matambire chichamutitambire chamutitambire chi mwana wanyu angachibata mwana wangu kuti abase kubata zvisingabate machibata ipapo pamunoziva angachimubatire chi ndozvasikade zvozvokugara mwana wangu machizwa ndozvasikade handisina zvakanaka ndisina tichitaurirana Apa saya mau putar cisau, putar ni sih. Ini memang nyebab ni macam ni putar ciku. Ci. Mwana wangu ndikuti abatwa. Abatwa ci. Singabatwe. Nani? Ni mwana wenyu. Wabatwa shama. ma private parts Yo, kubatwa. Yo ngomana. Wabatwa ni msikano unaenda kumba. Munopa. Uyakuno. Wabate. Wabatei. Angumbacha murumune mino. Yo sha wabatwe yo. Iyo mpane. Ndoza mukatofambira mukadzi mukuru. Sikambuya uzeta noizi pana. Yo pinamba unobike. Pinamba unobike. Uye zvokoi munopa. Ndoze madatu nana manje. Iyo takutora zvabatwa, uchitaura kuti wabatwa paipo ngochitaura. Une private ndizvo zvinovhara mazuva ndakuvhara muromo nemhino. Saka maibrezimbe muromo chii chawabatwa chakuti ichi chabatwa chacho. Saka chindiradzai kama private part acho. Eh? Saka chindiradzai ma Iwewe private part so. acho.